Isu mumusha medu makauya mumwe mudhara aiuya kuzotora mari yekuripwa nekuti hama yake yainge yakarorwa mumusha medu nasekuru vangu yakafa nekupondwa nasekuru ava. Pakutanga takaendesa mombe 8 kwakasara mari 1000 US. Mudhara wekutumwa kuzotora mari takazomutamba nyowani. Takamutsvagira girlfriend, takamurobha mari iye sezvo anga arara girlfriend. Zuva raaifanirwa kudzokera nemari kumusha kwavo. Zvinongozi iye iri kutaura kuti makandipa, mukanditorera, madisorder atotanga zvakare mumhuri. Handichazivi kuti ndoudza vanhu sei kuti ndini negirlfriend takarobha mari iye, vaunganidze imwe tibhadhare. Dai ndanga ndine mombe ndaitengesa ndongoita senge chido changu kubhadhara. Ruchiva rwakandikanganisa kusvika ndanyengera mudhara uye girlfriend kubhawa ndokuzotevera kunomurobha kumba kwegirlfriend iyi. Nemumwe wangu tine mabhemba. Laki rakazoitika akafa nyaya ichiri kuferefetwa but ngozi yaita comeback again. Iri kubuda pana tete vangu ichiti makandipa, makanditorera uye makazvidza mutumwa. Vanhu vakutoti ngatinamatei zvipere nekuti havasi kufungira kuti mari yakatorwa.